Get. Nanzwa bhuti kurira, jeti kurira, kumadzimai ndanzwa hana kurira, alifunge kwakanaka uku. Get. Alifunge kwakanaka uku. Hey. Takadzira grenade, torai masoja tonosangana tu brigade. Vachangosvika fanogadzira imatendi. Tima kukindiri kusvika zvine jet. Get kune vaema tine chiro vai undercover musende ma message na ango chubeva kupe ima grenade. Mungaro wene pote makaita masupet. Get kune vai vanodanana miraye kudanana wande pambanana pute dzakasonana vata mablukwe mbeteri kukwe musambovhunduke. Tima kuki Ndipengane muravhurumuka ndida kuri manyisa kuti kunge muka vana vana vadiki vavekufumuka hatitima kuikuima ngoma munoruka saka chekutanga ndotsivisa kurege zoni ndochidzika ndochienda kutenja soni chazofona kana ndane pati zoni tima kuikuenda kurira siringi ngitodairai ehe komangoma ndopisa dairai saka dj ndipekunobhiti ndinenderepa hiti ndebachijiti jiti ndesamari pocket kanzwa chiti get handisi kuita sketch ndiri kutsvaga cash get yangodingi ndiri pano pane kumheri vabuda maserere vachinakirwa nezemudhara ero rere ngoma dzangu dzakutenderera kupfuura vhiri ndinomira ndiri 1 hatisi vaviri amai vangu bhebhi ndivaira skiri yawaronge kuti zira kangarende kuudzine kutsipira bhebhi dewangori mumwa muterera amai vangu bhebhi ndivaira skiri yawaronge kuti zira kangarende kuudzine kutsipira bhebhi dewangori mumwa muterera get kana baba hei ndati ndoona mukomana akanaka neunhu akanaka neguta kwakanaka simukuti ndipengene pane imwe futi andirobe maisi yakaipa futi get andirobe rorarama nemagitare kwaiva kupomerwa haiwa musandiyembere zvavajaira varachikotaura zvinovaembera vashape kunyaira handibate huruweki ndomhanyisa maritimu kuti ndite keshi zvavajaira kugara chingotaura zvinondovaembera vashape ndiri muimbi wemagitare handizi murobha raive mari kavhare hanzitema kukasungwa get ndakuda kuseta level tichinyadzisa devil ave mahaya level ateibateke zvekumahanya get pane kamwe futi kamakaimba namustafu aiwa namustafu keke manje kasikuma freestyle maisa ayo ingoimba pavhesheni painyuke mustafu kurova ngumo samboregedza ngavataure bhati tichangoramba tichishaura kuti ndamwari akatisika mwari baba ndivo vatisanganisa avananguvo vashamisika simukukwi topenga naye maita bho saka makatanga kuridza rini manje kuridza patatanga kurava ngoma mudhara takatanga 09 2009 2010 tangaureko handitya makatanga munorekodha mastudio amakarekodha ndeapi napi focus ndokwamakatangira mamazoenda upo patangoti gare gare patitanga kwazoiwo pitiki 2012 pitike ganiyo achiri kuganiyo nebody slam mapinda ko inonzi daily bread nyowani muneziya makamboenda iwo hanzi yanga iri waifirizi yambare but hanzi yakuwo kunational hanzi yambare munhu mudaily bread ko pasunshine ridi muriperi koenda vachidaro kuti vanoita kusarudza sometimes okay unity ka mofanira kuita unity haisi losi 2015 mofanira kubuda nemawini aiwa hapana izozizigera takatsika ndiri basi plus namba munyo anonzi question mark muchandipa kamanhamba acho ndozomwaira kune vanhu chakupai question mark album varese kupinza kumayouth aiwa isi tonyatsoconcentrate nevanhu vari babylani vakuna na UK Canada Australia saka chibva mangova mhori esai kawanda big up Australia UK massive tima kukwi yade life on Zimbabwe Mbari real get to Mbari ya pawedzera right
still chirungokontinya. Hamuna kekupedzisira mwatinamira kekupedzisira. Tupere hope timbotozokanira. Like now ndine one message yadambosira like munhu wese. Get. Hapana nosara ticharikwira bhazi kuenda ikoko uko kwakaenda vamwe ikoko ticharikwira bhazi kuenda ikoko uko kwakaenda vamwe ikoko upenyu inhava yebenzi anotichengeta nditenzi unogona kufa uchisiya benzi nyangwe uri mutaundi mugwenzi saka inongodiwa kunamata kuti mweya yedu iwane pakanaka Mwari baba anoda kunamatwa nekuti hapana nziva musi wekufa saka ndaimba hapana nosara ticharikwira bhazi kuenda ikoko uko kwakaenda vamwe ikoko get mutsvene ndimwari panyika panotese tingori vatadzi anotimirira ndiani achanotonga zviri nani ini ndine mabasa amwe ndakabata akashata Mwari nguva yangu yakwana pana kwekutizira Mwari get hapana nosara ndipenge nai saka mune makore mangani Mr. T Makwikwi? Makwikwi ari 21 years. 21 years. Zita renyu charo munonzani? Tinasha Makwikwi. Okay, maparents anoziva kuti munoimba? Maparents haatoziva zvakanyanya. Rita rakanyanya rakodiwa kumapfanya vamhanyisa speed kopfura mukanya ona vakufunga kutembanya atembanyike izimaya zvakanyanya vamhanyisa speed kopfura mukanya get maita bo heavy